atibatike zvechopu chopu gore rinera kuchigore rinopisa muri yeZimbabwe zvatotanga manje. I am back kunge musana kuti ndingokupai tuma updates 1 or 2 turi panapa turi kungoitika. Chekutanga ndoda kutanga nekuzivisa maZimbabweans kuti vanhu vaya because last time takamboya tichitaura nyaya dzeGoFund yaMadzibaba Veshanduko. So mari yazo withdraw mari yasendwa kuna Madzibaba Veshanduko, it's about 2000 something yaenda kuna Madzibaba Veshanduko. Mari dzeGoFund dzeziya dzanga dziri kuningina bozi zvinhu zvakakosha bozi handidi sinzo kuti pambera mozoti but ko chichakazoitika papa makauya muchiningina and for sure takauya tikasimbisa tikati please help because mukasadaro munhu anotengwa nezvigananda vanotora vatambe vanotokudza kuti ningi takutomutengera chakadai so takumudai so saka umwe mwedzi yacho inopedzera isingachakundike because of ma situations anenge achisangana nemunhu. Ndakagara ndakuudzai guys ndikati even musha wake wakabhombwa munda wake ukatorwa all those things zvanga zviri kuningina. Saka even pekugara chapo it's a hassle kuti munhu anenge ari kutoti alright aroda pekugara ada cater for the family, cater for my school fees, all those things. Oh madam anoda kuti something whether you like it or not, but ndo reality of life zvaingori. Saka munhu akadaro akazenga achiramba akungo off kamari manje akunzi zoni ari ku off ka mari nezvigananda even though mari dzanga dzagara dziri kungo off ka kwaari unzi iyo shamari ko diri rausikuruonerera apa are you not interested in this zvakawanda achingoramba even mumboti nawo zvedu but it's something that I am not willing to share kuti pana ningi azofonera ningi akamudza kuti hanzi naningi uyotore chakadai so it's something that I'm not interested in sharing for now. But ndangoti ningopfura nepanapa ndichingokuzivisai kuti mari yacho yamakaita se yamakabvisa semhuri yeZimbabwe yaenda kunotorwa it's like kuti yasendwa kuna Madzibaba Veshanduko vacho handiti. So this is good news and zvinoda kuombererwa maoko ezvoti kana matakadai so zvinhu zvacho zvinoita se zvinoramba zvichingoenderera kumberi. But right ndento vatapinda pane imwe update iri panapo. Thomas Mapfumo Mukanya vamukanya wakatengesa mudhara une mari muhomwe zvatotanga magifts atotanga kunaya. Manager wa Thomas Mapfumo anonzi Cuthbert Maromo asanganiswa nefortuna yake brand new fortuna ne 10,000 USD on top of that. Saka tiri kuti chidhiri chacho chatotanga kufamba zvatotanga kutoenderera vakutotanga kwana ngotanga ngonzi thank you because you know that pa message pacho zvanditira fun. Congratulations to you Mr. Cuthbert Chiromo, go and see Madzibaba Chipanga on Monday afternoon at Enterprise Car Sales. Your brand new Toyota Fortuner 2.4 GD6 years been fully paid for. He will also give you $10,000 cash for fuel. The effort you made in uniting me and my best singer of all time can not go unnoticed. Ma warning shots chete aya varambe vachiita noise rimwe zita rangu rekunyika ndinonzi Chiranga Mapenzi paper 2, 3 and 4 loading. I'm promising mabviravira izvi ndezve basa. Ndo statement rabuda richinyorwa na Chevayo achinyorerani manager wacho wanigigini uyu kuti ayo shamari takutoi boss Chevayo manje akanakira kuti maybe marisitsa rikuti mwana wangombokongo musakatiza ikoko. Saka anogara atopa imimichi marisitsa acho mugari mazvizo kuti makazonzi ningi kana akuzoramba ndina kutora mari dzaningiri dzezvigananda unongonzi gore rere akaposta wadi mukomana akati waita se watora mari ukadya. Saka nangoni ndingopfura nepanapa muri yeZimbabwe ndichikuzivisai ndo ma updates atinawo iko zvinezvi team rekwa Mukanya vakutotanga cause the manager wakaona atotora chinhu ndiye mukuru weband. Yes we might say kuti mukuru weband ndiye ari kuchimhanya chinhu chacho manager ndiye mukuru weband manje because ndiye anoorganize zvinhu logistics right ko zvine zvitukuenda takadai so ma band members madyei mapuwa mari here salary dzapinda here obva ati kune musician ndagadzira accommodation kuri kuenda kwakadai so tozonodai so booking pane yakadai so yatatotambira kuti tiri kuya tichizonoimba tichizonodai so all those things maningirikini ma signs anoratidza kuti mukuru weband ndi manager. Saka mukuru weband agara atora zvinhu zvake zvakutofamba vakutorowa ma steps awo nhano dzakutokandwa vachitonoenda kunozadzikisa zvinhu zvavari kuita se zvavari kuwirirana kuti vange vachida kuzonoitirana ikoko vachinopanana mari dzacho kupevherwa nzira kuvhurirwa nzira inzira yemiliyoni yaya yatanga kuvhurwa. Ndo I think that's the best caption yandikakwanisa kuisa. I mean you can put your own caption wherever you are yamunoona inokwanisa kuita kana ndichinge ndapika the best one in the comment section I will put that one. So please
What's the best caption for this? Tell me the best caption. Only the best caption wins. I think apakangoita aita best caption ipapa ndombo mpaka 100 runs get drink because izi nyaya dziri kunditira fun zvingaitike kuti mudhara akatengesa ane mari muhongwe azana jopresa varomba vakatoona mota angasingadziziva asitamboona mota dzakadaro kuZimbabwe hakuna maartist kune varombo zvakaomba unombozvibvunza kuti urombo hwacho hwakakonzereswa nani anyways mudhara wangu ane fani ari joke but anyway ndisati ndakupai zvimwe zvikamu zvinoteera ndige nditorowo mushikana unoyu kuzivisana nemazimbabweans vari munyika yeSouth Africa ine vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa ma-FNB business accounts vasina ma-work permits kana ma-study permits. Ndiri kuti mukana ndiwoyu nguva ndiyoyu. Pane company inonzi Education Research iyo inova iyo company inotungamirirwa nana Mukoma Owen dzinova idzo shasha pakuregister nekuvhura ma-companies. Saka kana uchisina work permit kana study permit gara wavabata vanokuvhurira but make sure kuti une passport yako iri valid. Zvinhu zvako zvobva zvoita se zvobva zvoendeka. Ndoona vamwe vanofunga kuti pamwe ndizvo zvefoja here ndezvechiaiwa asi foja as long as une passport yako iri valid wagara wabvumidzwa kane immigration kupinda munyika so you are capable of registering a company. Do you know kuti vamwe vanhu vari kutenga dzimba wangopinda wangopiwa madhezi ako wapiwa bhodha ipapo unokwanisa kutopinda munyika ukatenga imba ukatenga mota ukaita zvaunoita. So why not do it, do something guys. Hapana chekumirira kana uchinge mukana wacho wavhurika. If you want to register a company ovhurirwa FNB business account muno South Africa, do it right now with Education Research because ndorega plug zvinu they are the only ones very reliable and affordable for now. So far ndo vandiri kuziva kana kune vamwe ameno it's up to you guys kuti munoningina munhu anoona mabest ake but ini chandinoona pandinoti best panoshandisa the word best is because hakuna anenge achicomplain achichema vanhu vese vari kungoitirwa zvinhu zvavo zvivaende vanodeliver. Imagine munhu anokuitira uri kuti kwauri koko iye kwaari vanhu vakuru zve. And pane another issue ye vanhu vari kuda kutanga mabusinesses akaita sana Uber, Bolt, Takealot, InDrive, Taxify, tukangowanda tuma didi tutoto. You can also contact them if you want to buy a car. Handiti vanokwanisa kukulingisa kuti unotenga mota yakanaka tumakia pika ando tumachinji mota takangosiyana tumafuel saver toto ma-pre-owned ma-brand new hadisitinze kuti unombomirira iripo here anytime iwo pawatofonera ipapapo watotaura navo manamba idzodzi dzavo hadzisi kumbochinja namba dzacho vanobva vangonokuitira. So why worry, go with them, contact them banamba dzavo idzodzidzi wotonoitira zvako zvitanga kutokufambira. And kune vari kuda kutanga vanoita mabusinesses kuda construction vehicle zvimatruck zvimarori zvezviya izvo kuti unongoiti vamwe munocheka muti muti zvakasiyana siyana, please contact them zvekare vanokwanisa kukulingisira. Vanoda zvima-off-road Kia man muchingoita makangodaro muchitoenda zvinhu zvenyu. And vanodawo ma-luxury vehicles aripo futi vanodawo futi iwo mafuel saver because it's not munhu wese kuti ari kuita business. Umwe ari kungodawo mota yake ingori ball because ndoziva kuti kuna vamwe vanoti inini I qualify kuti ndikwanise kungoendawo pagarage ndosvika ndichitombotora mota. Enda go with them as long as if you qualify. Enda navo vanokuitira futi zvinhu zvinosvika utotora mota dzako zvichikuita zvekutora mota nema-installments wozotanga kuita ma-installments it's okay, contact them vanokuitira futi zvisezvo. Saka unongoona kutoti mukana uripo unoda kushandiswa. Saka kana uchingoripo iwo uri panapa shandisa mukana.